Azvinzwa? Kusaziva nekuti vanhu vangaparadzwa nokuda kushaya zivo. Anoparadza ndi Satani, anouya sebasa raMwari ori basa rani? Bishopu romwegemini nendebvu yezviro, asi ari wei? Ari munyama, achide zvinhu zvinyika kupfuura Mwari, achizvida shongwe yechirango. Vanozwa mabhishopu simukai mese ndoda kuti vapostori vaJesu, mabhishopu ani zviro zvandakarizwa padoko vaserani vatatirokwena. Iwe una Jesu ari mumwoyo, mutendere nhasani iwe una Jesu ari mumwoyo, mutendere nhasi agare maruri kuti akuraramise upenyu hwako. Kwete kuhwenyimuro womhembezo womhwenyundo womhwemupinyi womhwembudzi womhwenyoka womhemhegu womhweshumba. Zvinokwana here? Kwete ini handina kutumwa saizi. Azvo zvandakatumirwa. Mazvinzwa? Ngatidzoke pakaipa, ngatidzoke. Ngavadzoke vakaipa pakuipa pani? Ini neniwo ndakaipa sindakadii? Zvinochiita iwe izvozvo. Muzivisi wenzira yaparuware ndiye wakambofamba wasingamboifamba ukaziye kuti pane nzira. Ndakabvokomunga wakutomwa naSatani. Amen. Nokunyengera nokukurwa naSatani takabvokomunga kurepa. Haleluya. Zvinondoti vaiseni izwai kupinda Yesu yakamanikwana. Chokwadi kuti kwamuri vazhinji chanopinda savachadi. Hapana singapere chinhu zvakabva zvinopera kana munhu asingadi adzorwa nani. Atichemere kuti Mwari atidzire atidzore atibatsire. Kumira munopiwa zvakanaka, wakumira unokumira uchidenda usingagadzike. Hapana singapere chinodhura zvakabva zvinopera. Kuva mazonga akachenjana ngoni kunopera. Zveramabva ndiro matinoona rubatiro nokuti mumabhaibheri muna vakabuda nevakabudwa. Wotsvakawo chakabudisa vakabudisa zvavakudikana sei, wotsvaka vakabuda kuti vakabuda sei, woitawo zvipi izvozvo kuti ukundewo. Ndiro zvativakunganidzirai, ndiro zvinonganidzwa paruware kuti zvikurwe kuti kumiswe mhundi namakoto. Wazvinzwa? Zvineisu ngatiende mipuro ine meno seshoko rakati ndakamukira mupuro mutsva una maziso. Wazvinzwa? Unosirira iwe mupuro una maziso unosirira here? No, hapana chosanga. Amen. Saka ndozvikuda shinda kwari kuti shinda kwari namakota shinda kwari. Wazvinzwa? Wani kumabhishopu ndozvatototi kuti tisedzererei imi kutozvichenjerera tizai noupenyu hwenyani zve. Jesu akati kwamadzihwazvo anoda kurapwa ndiri ngazvirambe chokwadi. Chinoita vese vamunoona ava vachikwaniswa naSatani vachitambiswa zvose nemweya kusazviramba kuda zvake kudzida izvo mweya herezo. No, munhu wakarwa naMwari haachabvida. Jesu zvanga agarwa naMwari akazvida, akazviramba, akagara navatadzi, akazvira navatadzi, akati kwazviri nezviri haana kutuka, akaramba akadaro.
ndavo zvaangakuwana baba achiteerera baba chikuwadza kuda kwababa nekudachi kuda kwababa ndokuti seketenderano yani yavo vazvinzwa ndozvatiodzidzisa mabhishop dzidzisai vadzidzisi vavanhu zvino ungadzidzisei wega usingazii chokunobva kuti vanhu vanokuda kuti shachi zvino zvawashaziwe webhishop dzisakuramba kuireziwe zvinozobatsira here vanoramba vese vamunoona vachirasika muchecha sivo vamhara zvavanoreswa nani namwari kuti dzipakata kuti mwari ndoti ndichokuti vabva kudenga mwari wara ndichokwadi ichocho handiwedzere handitapudzi handine changu ipapo vanhu ndivamwari basa ndirani ndiramwari